A very good morning, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. Nhasi pane nyaya takakubatirai aiwa inyaya inonakidza inodakadza zvikuru. Takatarisa mamwe mashoko edzidziso atakapiwa naProphet Miracle Paul. This is a very popular prophet in the streets right now in Harare. But we need to take a look on this teaching. There was a lady, Mskana, and we need to understand this teaching yakabuda that story. I'm bringing this one because there is a very great teaching which we need to give to our people. Mwanasikana aripi Tripo magadiwo prophet ari muno urugushe ndotsemura ere mkhulume yini ndotsemura ere mcezule yini be warned. Wazizwa ka? Ya, nasa anchatora zvakawanda. Namumira papi? Next time ndokutsemura. Next time ndodi? Ya kucezula next time. Mukutura befu chimi amai. Aiwa prophet ndikutoteerera zvamurikutaura because kana tingotaura ose sema parents. Ndati amuna kupindirana kuvunza nyaya yenyu. Imau ndati muri kutura befu chi. Unenge usinga expect izvozvo chi chamu ku expect chacho ipapa chi. Prophet pana angangotsemurwa we. Kutsemura chi chamanzwa kuti kutsemura chi. Pamwe ndaida kutsemura tauro iyi. Atidi vanhu vano interpreta zvinhu zvisirizvo. Mazvinzwa kamai. Ndine zvinhu zvakawanda zvinogona kutsemuka. Pamwe ndaida kutsemura hangu chi. Ima kuti hapana anongotsemurika. Kana mabva panapa handisi kuda kunzwa any word kumwana uyu. Mazvinzwa ka? Handisi kuda kunzwa kuti matuka mwana, handisi kuda kunzwa kuti madi, nekuti chekutsemura chacho hamusi kuchiziva kuti chichaida kutsemura. Saka munozofunga zvenyu mega sei. Imusiri kuziva kuti chikuda kutsemurwa chi. Pamwe ndaida kutsemura vhendi yebhatye rangu. Chinonzi munhu hunhu kwete chiso. Kune vamwe vanhu vatakanzwa chinzi imbwa. Asi uchiona kuti uyu zvakafanana neni sikosei vari kumuti imbwa. Pakashayikwa hunhu pamunhu. Panotouya rimwe zita. Mapanzwisisa ka? Pakashayikwa hunhu panouya rimwe chi? Saka kana mchidanzwisa Prophet Miracle Paul patasvika apa ndo pari very important. Pesa pavaita sokuti vari kuhanda nyaya yavo but vakuti chinonzi munhu hunhu, and it seems as if he's getting into this story bit by bit, but after warning the mother not to ask the details and the contents of everything he's going to say. So let us continue to listen and hear. Oshamisika vanhu vachitata hai gudo chairo uzabantu esithale indwangu leyi umbotarisa kuti asi uona kuti izvi munhu akadaiwa nowakuti gudo chinonzi munhu hunhu okuthiwa ibuntu usizive kubva nasi nekuda kwedzungu endaba esiyezi. rodhi yekuenda kubulawayo inenge yakati tasa. Mugwaqo webulawayo yabuqondile. Unoona mota yabuda yapinda mukuru wadhemuwo. Aizvi uona umuntu sesiyachayithe mota yasiya road inozvipfekera muchiwero isiyafika echiwero ngale. Haisi road inorasa vanhu mwanangu. Vanhu ndo vanorasa chi? Do you want to transform your budgeting struggles into a passive income stream you can actually rely on? Well, there's road. Usamanya. Ungagijimi. Tarisai kuno imi. Ndati musature befu panyaya dzisiri dzenyu. Mwana uyu handisi kumuprofita ndiri kutaura naye. Asi muri kutoita kunge mai vavo. Kuno kwandi munozviziva kuti hatiprofite tobvunza nyaya yaka. Chokwadi. Saka ndiri kutaura nemwana. Imi mukazosvika kumba makuti profita anga achiti iwewe wazenge wazoti ndira kuti mukurudzire mwana
mugare naye semwanasikana anotoda guidance yakasimba kubva kumubereki, achida minamato yakasimba kubva kumubereki. Vanasikana vazhinji vari kuti vakakundikana kuchikoro vanobva vafungidzira kuti munhurume ndiye anondipa upenyu. Ndira kutaurira vanasikana vari pano, ukasade kuve chiseko kwaunonoroorwa uza kuendera khona. Wapanzwisisa? Dzidza, kumele ufunde. Wapanzwisisa? Usati wapinda mune zvekuroorwa izvi, ungakangeni kumendo. Tanga wadii marriage, musaite dzekumhanyira. Imendo lingayenza Tanga wadzidza, qala ufunde. Womboshandawo Ukusebenze lawo. uri wega kwaunomboshanda, uwedwa ukusebenze. uchizopinda kumarriage. Uzangena-ke kumendo. Wapanzwisisa ka? Uzwisisile yini? Zvinoita kuti kumberi ko usazogara neBP kwenza ukuthi phambili ungahlali le-BP kana namasoko. kumbe lamazwi. Enda kunopinda mumusha mavanhu, Hambe ngene emzini wabantu vachinyatsa kuziva kuti munhu uyu bekwazi ukuthi umuntu lo haasi wemangamanga. kasiwa mangamanga. Mapanzwisisa vanasikana vasati varoorwa? Uzwisisile yini mantombazana lingakayenzi? Enda kunopinda mumusha mavanhu, Hambe ngene emzini vanhu wabantu vanyatsoziva kuti munhu haasi chi. abantu bebekwazi ukuthi Ndidokta, ndigweta. Dr. lo hali Ukapinda mumusha mavanhu wakadaro, ungangena emzini wabantu njalo hautarisirwe pasi. awusoze ukhangelelwe phansi. Problem yenyu ndeyekuti muri kujamba kuzvishandira nekuzvidzidzisa kubva wapinda mumarriage. Lokusebenza suthi ungena emendweni. Muri kujamba kuita struggle with your own life ubva waihenda life yako kuna someone. Ilo usinika komunye umuntu. Mwanasikana ari muno imbotanga warwa nelife yako, womisawo zvaunogona uripo wega, uchizonoroorwa. Suza kuyawenda. Makushandisa marriage sechinhu chekubva nacho munhamo. Sebenzisa marriage njengokusuka phakathi kwendubo. Vanasikana zviri kuzoparira mangwana. Mantombazana kusasa kusoze Nokurudzira vanasikana vari muno, njela mantombazana lapha. tanga wambomira neupenyu hwako. Qalume ngempilo Usati yakho. wamhanyira zvemarriage izvi, Ungakagijimela umendo. mbomira chaizvo, Ukuma womboitawo 1 or 2 wakamira uri wega. wenze 1 or 2 uwedwa. Kowanikwawo zvaunotakura uchienda mumarriage muya, Kutholakala ozakuthwala usiya kumendo. harisi soko rakanaka. Alisilo lizwe elihle. Rekuti zuva nezuva vanhu vanenge vachimuka vachiti mukabva pano munoenda kupi kwembi, Suka lapho uyangapha. mukabva pano munonogara kupi. Ngaphi. Ndiri kutaura vasati varoorwa. Ngikhuluma bangakenzi. Vakatoroorwa iwa ngatishandei nezvamunazvo. Abendayo asebenza endalo Vakatoroorwa shanda nechi. sebenza la Ndiri lokho. kutaura vanasikana vari muno Ngikhuluma naavo vari kutarisira kuroorwa. Lalaba bakhangelela Usade ukuzenda. kutora marriage Ungafuna ukuthatha sechinhu chinobvisa mupoverty. njengento ezakuphuma Pari phakathi kuita dambudziko kwedubo. ipapo nhasi. Pari kuita chi? Kugcina kusiba buhlungu. Kana Saka guys, this is a very clear message. Usada kutora marriage sechinhu chekubuda nacho munhamo, and I believe in this word prophet Miracle Paul. Unoziva kuti zviri kuitika kazhinji kuti vanhu vari kutora marriage senzira yekubuda nayo munhamo. That is the reason why you are seeing so many conflicts dzichiitika munyika. And especially kana wakatadza kudzidzisa mwana wako, you always rely kuti okay, ngwasha afanira kutokavha ichi neichi because of ABCD. These are the problems we are having. And kuti imimi muri kuona sei shoko iri. This is what I have for you at this moment in time from Prophet Miracle Paul, and I agree with this kind of teaching. You know, most ladies vari kuvarairwa because of marriage. Varongofungidzira kuti zvese ndikasadai ndinobva ndapinda mumarriage, ndikasadai tobva ndanoroorwa and everything will be settled. And I do not know, guys, your own views and your own thoughts. Let us talk about this story in the comment section.